chabvondoka muri yeZimbabwe iko zvino zvitiri kutambira nyaya kuti pane chimwe chigananda chamhanya zviri very legendary. Gore rineri handisi kuziva kuti kuchasanyatsosara ani achasara akamira semurume. Right, Mudarageza kubva paarova speech yake achidedzera maadresi epanogara vakomana, maadresi epanogara vanhu zvigananda. Kune zvimwe zvatiza tatakatambonzwa kuti Mafume is in South Africa right now. Ameno kuti anga mhanya kunodii panguva diki iyoyo. Ndo patiri kunzwa imwe nyaya zvekare pari kunzi Scott Sakupwanya, where are you? Why was Manije begging you to stay? Why did you refuse to flee? What's there in Belarus? Safe haven, Kana uri muHarare, take a picture wakarumba mugoti uchiridza mugarden with Ja Praise a song on the background. Ndo nyaya iri kutaurika panapa kuti Scott Sakupwanya atiza amhanya ari kutokumbirwa atonyengererwa namutsvangwa kuti aiwa gara kandira mboripo paground. A lot is going on. Matemperatures acho atove high, matemperatures acho ave kutopisa. Vakomana vacho havasi kuita zvemafanisi because anything can happen. Ende unoziva kuti ukaona vanhu vakaita sana geza face dzavo dzedza vakabuda vatotaura kudai so utoziva kuti munhu ka mhenhu hazvipere mushi. And these guys vananyatsoziva zvinhu zvinenge zvinyatsoitika. List revanhu vatiza, list rezvigananda zvatiza rakawandisa, and list revanhu vabhuka matickets kuma-airport uko rakawandisa. Tiri kuzvinzwa zvakanyanyisa, and tiri kunzwa kuti kuma-entryports kwese kuri busy zvekutodaro because these guys they know kuti zvinhu izvi zvinopera sei. Vamwe vagadzirira kumhanya vachitizira kuma-embassy ekune dzimwe nyika kuitira kuti varambe vari protected because what they know is that ukaenda wapinda pa-embassy yemwe nyika, it's either China, embassy yechi hauzobatwe ipapo unenge wakachiti uri protected. Ndo imwe way out iri kutariswa kana kuti iri kurongwa nevamwewo zvigananda kuti vazotiza. But zvamanje manje ndandiko ndingomhanya ndiwe ndikudze update iyoyi yekuti hanzi Scott haasi kubatika, Scott ari kuBelarus. This is the situation. Ameno kuti imimi muri kuionawo senyaya. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.